Tinemfana nizo muri ya Zimbabwe watatambira wa maskata nasi yezwimwe zwimwe zviri kuitika munyika ye Zambia kulusaka nasi ku Umulungushi International Conference Center. Yes, uko kune vana ve Zimbabwe zvizvarwa ve Zimbabwe zviri kuratidzira ikoko maererano nekugazwa kwemutungamiri webato reZANU-PF sekuva chairmanship. Yes, vari kupokana nazvo. Satapinda isusu nhauzvo zere chekutanga toti maswera here vatariri. Maswera sei kwaswera sei kunzvimbo dzese dzamuri mukati meino nyika yeZimbabwe. Totenda tarire nekuya kwese kwamunoita mune muchanel yenyu yepaurimbo TV muchidzinzwa nhau. Nasi musi wa 12 July Friday 2024 tokuenderera mberi tichipanana isusu maupdate yezviri kuitika munyika kubva maplatforms akasiyana siyana. Yes, kana ngari first time yenyu chibva wabaya pakanzi subscribe panenge pachibuda pa screen inzira ichakubatsira kuti uzopostwe nemaupdate enhau dzese. Rikatinzwa isusu kuti zvakamira sei mukati meino nyika yedu yeZimbabwe kuburikidza nezviri kubva maplatform akasiyana siyana nasi. Sekutaura kwatiri kuita kuti tiri kuramba tichiendera mberi tichipanana zvese zviri kubuda munyika yeZambia nhasi muLusaka kuUmulungushi, uko kuri kutarisirwa kunzi kwanga kuine musangano weministerial committee of organ, uyo wanga uri musangano wanga uchiunganidza vese veSADC maSADC elders. Zvakare zviri musangano uri kunzi wakatanga nezuro wanga uchitarisirwa kunge uchipera nhasi. Uko kwanga kwakaplanwa nezvezvarwa veZimbabwe kuti zvinge zvichienda ikoko zvichinonoratidzira. Tukona tari kuti pane mashoko ari kutenderedzwa ari kutaura kuti ZANU-PF pressures Zambia police police to block Zimbabweans protest in Lusaka. Ndiro shoko riri kuziviswa. The Zambian Police Service ZPS reportedly block Zimbabwean citizen from holding a demonstration in Lusaka, the capital of Zambia, against the upcoming assumption of the Southern African Development Community SADC chairmanship by Zimbabwean President and also the leader of ZANU-PF, Mr. Emmerson Mnangagwa, next month. The planned protest was scheduled to take place at Umulungushi in the International Conference Center in Lusaka on July 11 and 12. According to a journalist, the ZPS cancelled the demonstration under pressure from Zimbabweans, ruling party ZANU-PF. Zakabato tendoza mashoko ari kutaura kuti zibato reZANU-PF riri kunzi iro ndiro riri kutuma varakashi kuti vange vachikontrola mapurisa ekuZambia ikoko. Mapurisa aya achizo kansela protest iri kuitika iyi. Asi mufananidzo mumwe wamuri kuona uri pa screen apo tiri kuona isusu vatariri kuti tarakidzwa isusu mufananidzo wekuti vamwewo already nhasi vanga vachinziwo vanga vatoenda paUmulungushi International Conference Center vakatosumudza maplacards ayo pamwe chete nematende amuri kuona aya ari pa screen apo ayo akanyorwa kunzi SADC ayu reward ED for stealing an election. Then rimwe rakanyorwa kunzi demand for a reversal of SADC chairmanship, put SEOM report on the agenda, SADC Save Zimbabwe. Tukona zvondo zvimwe zvimwe zviri kuitika nasi munyika yeZambia. Saka vari kunziva vakati sumudzei mapurisa ari kubvawo achivadzimisa kuti cheregai kusumudza. Saka nawi tukona isusu kuti iri kuramba ichienderera mberi zveshuwa maCitizens ari kudimandawo kuSADC kuti vange vachigadzirisirwawo zviri kuitika mukati meno nyika yeZimbabwe. However, the report suggested that there is still hope that the Zambian authority will allow Zimbabweans to exercise their democratic rights as a SADC citizen during this Friday planned event. Saka matauriro azviri kuitwawo nezuro takakuzivisai kuti pari kunzi pane maCitizen avo vakaendesa petition ikoko. Zvakare zvikwata izvi zvanga zviri zvikwata zvenyika dzakasiyana siyanawo kusanganisira nenyika ino yeZimbabwewo. Saka takadoma isusu maZita nezuro tichiti isusu pane vanonziwo Mr. Trust Ndlovu from South Africa, na Mr. Charamba from Namibia, na Mr. Marufu from South Africa, and Mr. Maposa from Zambia, and Mr. Mavoko from Botswana. Ivava vari kunzi vakaita successful yended over the petition to Zambian permanent secretary for onwards transmission to his excellent Hakainde Hichilema. So the petition iri kunziyo seek to highlighting to highlight the deteriorating governments and human rights crisis in Zimbabwe. For instance, the arbitrary detention of innocent citizens like Senator Jameson Timba and Avondale 78, among others. So SADC should not hand over its chairmanship to Mr. Mnangagwa. Ndo mashoko ari kutaurwa mukati menyika yeZimbabwe. Nekuda kwekuti ipo mashambulika election akaitika yayo pamwe chete ne SEOM report iri kunziyo iri kufana kudzoka mukati meino nyika yeZimbabwe ichibva kuSADC kuti vari kuzviona sei. Mr. Mnangagwa, ZANU-PF, will feel vindicated therefore continuing
on the destructive path harmful to not only Zimbabwe but SADC as a whole. SADC should facilitate dialogue to get Zimbabwe out of a perpetual government crisis causing untold suffering to Zimbabwean citizens through economic mismanagement, among other problems. The immigration crisis in SADC is a testament to the governance crisis in Zimbabwe. So tiri kuona sisi kuti maCitizens eZimbabwe chamirira kunge vachiona a petition letter ravo rere richibvumidzwa nemutungamiri weZambia vakaenda ichilema. Ndo zvatangomirira kuti vakangorisaina chete tobva taona isusu kuti zvinenge zvakufambiswa sei. Izvi tiri kuona sisi kuti chakanyanyozoita kuti vanhu vange vachironga demo iyi pane maposters akaita circulating on social medias akanyorwa kunzi no to EDs. A SADC chairmanship. Zimbabwe is under a military dictatorship characterized by corruption, nepotism, poverty, and open repression. Rakanzi, let us rise up. Yes, Mnangagwa and the ruling party have made it clear that they will not tolerate any from dissent or opposition ahead of the upcoming summit in August, where Mnangagwa is expected to assume the chairmanship of the regional bloc. Earlier this week, the prominent human rights organization Human Rights Watch, HRW, urge SADC to speak out against the intensified crackdown on the opposition and civil society organization by the Zimbabwean authority ahead of the regional bloc upcoming summit in Harare. So according to Human Rights Watch, since Mnangagwa assumed through a military coup in 2017, his government has committed a serious human rights violation and he has demonstrated a failure or unwillingness to institute lasting human rights reform. The rights group called on SADC to use the Harare summit as an opportunity to address the deteriorating human rights situation in Zimbabwe and to press the Mnangagwa government to end its crackdown on dissent and uphold the fundamental freedom. Sekando zvirikuitika watarire. I am update aya muri kuapiwa isusu muna muchano yenyu yepaurimbo TV yezvimwe zvirikuitika nhasi kuOmulungushi International Conference Center munyika yeZambia muLusaka. Patirikuona isusu kuti zvizvarwa zvenyika yeZimbabweo zviri kusumudza matende ayo akanyorwa iwo kunzi a demand for reversal of SADC chairmanship, put SADC SEOM report on the agenda. SADC save Zimbabwe. Yes, vamwe vakanyora kuti SADC, are you rewarding ED for stealing an election? Ndozvimwe zviri kuitika. Ndoangari mufananidzo watanga takakuisirai pascreen apo vatarira. Charamba chikupai mamwe maupdate ezviri kuitika. Please stay tuned. Kana muri vatsvawo, baya pakasubscribe kuitira kuti musazopostwa nezvimwe nhau dzinenge dzichiitika. Tiri kuuya nadzo maawa anotevera tiri tese. Muchengetedzwe naMwari kunzvimbo dzese dzamuri. Mugozokwanisa zvakare kusodzoka muchidzinzwa.